Zvikufambei? Ndachingobvunza pana Hebert Chitepo. Hebert Chitepo. Yeah, Hebert Chitepo. Problem ina handinzoshiona manje. Mati? Handinzoshiona. Ndara zvise. Makasimbere panhaka makadisi. Unofanira ndachingobvunza pana Hebert Chitepo. Pana Hebert Chitepo ndane time nichipatsvaga ndisikupa. Hebert ani? Chitepo. Ishona ke. Ndio saka shona ndo pato cha udambudziko. Ishona ndi. Language yacho manje. Shona ameno ndikadaenda kubetsera. Data tokubetsera. But shona ine zvimwe Hebert Chitepo. Demasvika. Hebert Chitepo. Hebert ani? Ya, anzi Hebert. Inoti yemuno. Mimi, language inonezi. Ashona andinzwi achona hindi. Zirisekomjani. Andikasimba. Apana munhu pare. Ayo tinofare. Akachibudza anotaura neshona. Anotaura neshona.